All over the world. Yeah.
umhanya bade rekupenga muzipangwe motika waiona zvaita muzvipopa izvi zvouti zi vanyarara mai asi sina dzimwe motera handi kuona dzingobvira handi kuona hausikuona moto dzidzi dzakabvira dzimwe dzidzi dzakatsva ya adzisati dzatanga dzichagochika motika rekuti zvokutamba vazhinji vachari kudzitinga nemari yemishonga vanodziona zviri stri ya tikirwa nesadhawana moto saka patime yainotaka yakuda kubaka paipe anhu vangobuda vangoenda avasiya kadaro hatomboidi hati hausikuona anhu vasiya zvakada haitora hati hapana chaanodzokera kuti ndodzochida nekuti iye pachizvakika anenge akutorohwa futi onzi anotanga apisirwa chinhu chake eka anotanga apisirwa moteka onzi iwewe iwewe kwasara iwewe mai saa paanenge akurohwa majepepe haanenge akurohwa zvishuwo anenge akurohwa zvisingaiti anogona kutangarara nokutanga kunzwa tsoka dzichitsva idzi dzichipisa uzokana tsoka dzichipisa idzi kuchemoto chiri kubva kupi ya kana kuti nguna kana kuti pamhanza apa pachitoki pari kugotwa nemoto uchiti ko pamhanza apa uzi anogona kumhanya yedzisa chitendere chiri zvikutsva nemoto pamhanza ya vanhu vaufunza kuti kopoto chiri kupiko pamhanza apa hapana vanhu vari kuti saka pane something chakaita munhu pane chakaita ava netunhu twavari hati vamwe vari kubuda tikuona pachizipanga vabuda hanzi pane mazizi ari kuita basa mujongo ravanhu mazizi ndaona nezvipara nhasi chero riri papo rekuti hanzi pane mazizi ari kujombora vanhu akatopikichwa mazizi acho akatobuda akapikichwa pamba nyuspepa ranhasi randatoa kwaedza ndinobuda zvao akusi kunyepa iwezvikutooneka umwe akadonha ingwani murovi mutoni ndakamuona murovi akakatsina kupfeka akasunga katambuke redhamo achifamba kuti asi hapengeka asema kuti uyu munhu adonha ya buzinyasa kuti haana kana tsvina kana chii munhu ari smart aitoradza kuti anogeza everyday asi pane paanga abatwa mudenga mavhanzi donha wakadaro kumwari akaisa magesi mukati kao patisingaoni isusu ya hatisi kutomboona nekuti ari kubata vachiroverwa pasi ya tichanyatsotamba kuti tichanyatsotamba zimbabwe haamana tichanakirwa mwari mai manje ha chaizvo mai manje dasuna chaivo saka tingati rini kufungira kwako mai manje apa tongoti kana kuti pamberi pa2020 kwatiita kunyatsotaura good stories kana 2020 atiita kunyatsotaura good stories 2020 ya saka iprofesi yako ikai haya isi yangu hatichidzoka nezvitaurwa nemhepo but wandisipaka pakati vanhu vekuuk vane dzungu dzungu vanaro havane havana bose kuuk kunenge kune ndobvaona hangu vamwe vazhinji vanenge vachibva kuuk ndoona kaitokacho sospeed dzakawandisa wozotarisa munhu ari kubva kuamerica ndii akaita kungakadzika madzika makadz saka ndonoge sekuti kuuk hanezva kunoita vanhu kuti vete ungu vanovhundukavhunduka chii kune chii ameno kunovabvunza kana imwe shamwari yangu handii umwe ndakakura chitamba naesu tichikushaina shaina asi ukaona munhu anenge enda kuamerica jeku jeku akadzoka nenge akakustedastd saka america inenge ine stanzi yakanaka kana kuti inenge ine vanhu vanodzikamisa vanhu here kana kuti vaoiti kana kuti vakaiona vanajasta hunhu hwavo hwedzungu hwevoata kuti uvoita hunhu kwahwo rinani hutambika nevamwe nhuzi kuuk ndifunga kunenge kune kuti unge ichisalad here steriksterik yakanyanya adii kuenda upiwo ndifunga kuuk kunenge kune kalifestyle kechisalad kakanyanya fura kechiraga mafin tikadaro tikadaro kunai andofunga ndofunga kufura kechiraga mafini bhosi kuamerica kune yese kune iraga mafini kune ichi saka kuamerica vanenge vachiadjusta zvese kuuk pamwe havagona kuadjusta zvinhu handiti kuuk ndokwazvinotangkuamerica ndokwazvinotangira kuti ava vanenge vada kutedzera obva wazotadza kuzvidzikamisa manje bhosi ya uk inenge inotedzera zvekuamerica bhosi but vanozopfurikidza bhosi ndifunga anenge vada kutedzera zvii zvakaita michael jackson zvezvi handi voda kuita ivo votadza manje vobva
Was Nora kana mfesu munonde tamane akungo shaina shaina ari ku UK akauya kuda kutora kuti kana ka 5 dollars zeku anokunyima asani kaine mari kuda kukumbira kana ka dollar ndati ku jamba jamba saka na Roddie UK tiki ni kesi yekuende ni kuganyanya ni porridge porridge salad Queen Elizabeth, Queen Queenie. Sanya, man. You can have a room, so you can go to your cousin, which is a Queen Elizabeth. You can go for the King, King, which Queen Queen, a man. What's good about the King King? I couldn't have a Scotland. I couldn't have a left girl, and a King King. You talked about it. I'm going to go to the King. Do not numbers the keeper now. Ah, Chiraka, we are going to take a state. I'm going to go to the news. So, I'm going to go to the news. I'm a one.